Mr. D.O. Session. Ndakainamatira Nyaya. Here we go, Master Band Session. Kuti baba kudai matuma kwaya. Sekona sekati ndakainamatira. Sesa ndakainamatira. Rima nemepo za imontera. Saita kuti ndipinde mumbombera. Tipo ndapiwa rima rikantorera. Kufugamira nchitiva kontrolera. Nasi ndakwatsovera. Kufambare kunobata mpowera. Ndakainamatira Nyaya iyoi. Ndichidana zuwa nezuwa kuna mwari. Kana nguwa yakwana zvicha manifesta. Here we go, Master Band Session. Zvicha manifesta. Kone mapere muri mufudze nini ndiri wai. Penyu wangu ndimi murizishe tungamirai. Vakanditsoma kubva ndichiri mudumbura mai. Ndiri mupenyu nhasi mwari baba rumbidzwai. Mumakomo nichitsanya zita renyu ndichidanda ndichikumbira munono. Makanyaradza usashamba zvaunoda uchawana zvino nguva yazokwana. Ndaingoti moyo rega kumhanya. Ngatimirire nguva yaMwari. Ndakaudza shamwari dzangu. Ndichiti ndinokunda pamavhu. Zvinhu zvese zvaita pachena. Moyo wava nerugare. Uyai muone zvaitwa nedenga. Uyai muone zvaitwa nedenga. Ndakainamatira Nyaya iyoi. Ndichidana zuva nezuva kuna mwari. Kana nguva yakwana zvicha manifesta. Zvicha manifesta. Ndakainamatira Nyaya iyoi. Wandinonamata mani mukuru. Kana tiho